Uri yeZimbabwe tinokuchingamidzai vatariri vedu tichiti mangwanani akanaka. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachano yedu uri musi wa24 April tiri tese panapa paurimbo TV. Apa tinenge tichikupakura isusu nhau dzinenge dzichiitika mukati menyika yeZimbabwe. Kana ingari first time yako changu tanga kutibata mutariri, tinofamba isusu netimu yekuti tinobaya pakanisubscribe. Kusubscribe mahara, izvi zvinokubatsira izvozvo kuti ugozokwanisa kunzwa dzimwe nhau dzinenge dzichiitika mumaawa ega ega. Ndisingapedze nguva rega ndikuzivisei zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe mangwanani anhasi. Ndauya ndakabatawo chizivisiwo chiri kutendera mukati menyika yeZimbabwe, icho chisachazivikanwa nevakawanda about mari yakaiswa navajohn mushaya vanhu Ziggy kana kuti structured currency. Iyi muri yeZimbabwe iri kuita sekunge yanetsa isati iyo yatobuda. Tokuona isusu kuti kubva pavakaianaunsa musi wa5 April kusvika pari nhasi 24 sekuza kwatiri kuita isusu kuti kwasarwa 6 days kuti ivo vaibudisa sekutaura kwavakaita kuti vachaibudisa musi wa30. Asi tiri kuona isusu kuti mumabhizinesisi akasiyana siyana mari yaita sei yada kumutsa mutauro isati yatobuda, nekuti tichitarisa isusu pamabasic commodities anoshandiswa pazuva chai chaiyo akaita sei kutenga mafuel kana mafuta, dzimwe dzenguva iri kutorambwa mari iyi. Asi panapa ndava ndakabatawo chiziviso chekuti kumapassport kunova iko kumapassport kunotorwa mapassport vari kuiramba mari iyi. Vachinjiwo vanoziva kuchinzi ku civil registry department, uyezvo vazhinji vanokuti kumapassport vari kuramba kutambira swipe yeZiggy muri yeZimbabwe, inova iri nhau yaita kuti inge ichipisa-pisa mukati menyika yeZimbabwe. Asi tiri papo tiri kuona isusu kuti nezuro bato reZANU-PF pamwe chete negovernment yava Munangagwa yakazivisa yekuti fast jet yemuno yakutambira iyo swipe card. Kana iwe uchida iwe kuenda kuJohannesburg uchibva kuZimbabwe uchienda kuJohannesburg, unoshandisa iwewe swipe card reZiggy. Zvinova zvakazoita kuti macitizen eZimbabwe avunze kuti haukambi imimi munoti imimi rakukwira ndege uradi kutangira ratenga iwewe fuel, nekuti fuel ndiyo inoita kuti tinge isusu tichifamba mukati menyika yeZimbabwe, uyezvo ndiyo inoita kuti zvinhu zvinge zvichipinda munyika. Saka ngaitange yatenga iyo fuel, uyezvo ngaitange yatenga iyo passport. Asi tiri kuona isusu kuti kumapassport iri kurambwa. Ndine picture iro randa kusiyana nepascreen apa rakanzi passport fees on Tuesday 23 April 2024. Apo akaiswa madivision ichinzi service, then kwavanzi cost, kwavanzi cost amount in USD, then kwavanzi amount in Ziggy. As you can see kuti muroo rega rega muri kuona imi kuti kuservice kwakanyorwa kunzi ordinary passport kwapaiswa amount yacho iri 150 iri kuma USD. Asi tikaenda isusu pakanzi Ziggy, pakanzi amount in Ziggy pakaiswa not applicable, which means kureva kuti kuma Ziggy vari kutoramba muri yeZimbabwe. Uyezvo tikaenda kwakanzi emergency passport, as you can see pakanyorwa kunzi 250 asi amount in Ziggy iri kunzi not applicable. Ndizvo zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Saka iwo vari kuedzaiwo vebato reZANU-PF nepavanogona kuti vange vachirwisa kuti mari yavo iyi paichabuda inge ichinziyo iri kushanda. Sokuona kwatiri kuita pakasungwa mamani changes anokwana yekuita 90 achinziyo vari kutyora mutemo wemunyika yeZimbabwe. Ndivo vari kutendedza mari, ndivo vari kukwidza marets. Saka naizvozvowo vakaona zvakakodzera kuti vave sunge. Saka vavariro yavo ndeyekuda kuti ivo currency yavo paichabuda iyi pa 6 days atasarwa nayo inenge iine simba. Imimi munenge mune kakupanika, ndo zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Saka kana uchiminzi kumapassport ichirambwa, uchiminzi kumafuel ichirambwa, yozobvumwa here kundege kwavakataura kuti kundege ndokwaya kubvumwa? Ndizvo nhau dziri kuitika mukati menyika yeZimbabwe. Pano panonzi paurimbo TV tinenge tichikupaiwo zvatinenge tichiwana isusu mukati menyika yeZimbabwe. So panapa ndine post iyo yeKazwev ndokwatabva ndokwabvawo nhau idzi mushure mekunge vaiswa kuTwitter page ravo vachitiwo passport office weMunangagwa family yes attender is not accepting Ziggy suffer continues. Ndomanyoro avaita veKazovia vanopakurawo zvakare nhau dzinenge chiitika mukati menyika yeZimbabwe. Ndiro basa redu, tinenge tichingokuzivisai vatariri nechiitika mukati menyika zvamusingakwanisi kunge muchiziviswa. Tobatana futi maawa anotevera. Asi parizvi zvino uye mucomment section tichionesanawo semacitizen eZimbabwe kuti munoionawo seiyo kumapassport kwacho iri kutorambwa mari iyi yeZiggy iyi. Tobatana maawa anotevera. Ive munoti subscribe ndokuitira kuti tirambe tichiupaiwo nhau dzinenge chiitika mukati menyika yeZimbabwe.